Moro ishamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako yekunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekuvaka kuzvivimba uye nzira dzinokubatsira kuziva kukosha kwako uye kuita sarudzo dzakanaka muupenyu. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo. Shamwari dzangu, dzimwe nguva tinonzwa kusava nechivimbo uye kuzvidya mwoyo. Unonzwa kusagadzikana uye kusava nechokwadi nezvauri kuita. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kuvaka kuzvivimba uye kuita sarudzo dzakanaka. Nzira yekutanga ndeyekuziva zvakanaka zvawakatogona. Izvi zvinokukurudzira pfungwa dzako uye kunowedzera confidence. Nzira yechipiri ndeyekubvisa kufunga kusina basa uye kushushikana. Zvinowedzera clarity mupfungwa uye kuzvivimba. Nzira yechitatu ndeyekuita zvinhu nezvishoma nezvishoma uye kuita zvinhu nemwoyo wese. Zvinokurudzira kukura kweconfidence yako. Nzira yechina ndeyekudzidza kubva pazvikanganiso pachako. Izvi zvinokurudzira uye zvinowedzera kuzvivimba. Nzira yechishanu ndeyekuzvishandisa nguva nevamwe vanokukurudzira. Izvi zvinokupa support uye kuwedzera belief mukuzvivimba kwako. Shamwari dzangu, izvi ndizvo zvinhu 5 zvinokubatsira kuvaka kuzvivimba uye kuita sarudzo dzakanaka. Gara wakasimba, bata mwoyo uye inzwa kukosha kwako. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane real life solutions, guidance, motivation. Gara wakasimba uye rangarira kuziva kukosha kwako kunowedzera confidence uye mufaro muupenyu hwako.